mwana akaita kunge asina kubudirira kuchikoro anonzi enda kaunotsvaga basa kusaluni. Wakafoira iwe hauna kufunda. Akaita seani musikanzwa mutsvagirei kusaluni kwaanoenda aswera achiita basa. Kwakuita kunge ndokunosairirwa vakakundikana. Munhu akauya akadzidza panapa tinodzidzisa unhu hwacho, tinoisawo chiremera pakariya yebeauty iri kurasika kunze uko. Mamwe emasubject atodzidzisa ende chitori chinhu chikuru ndiyo atinoti professionalism. Wadzidza runako ko uchagarirei kumba kuine avo vakavhura mabhizimusi avo anoita zverunako. Unokwanisa kuvhura rako bhizimusi rekugadzira rekukwesha ganda ramanga muchambotaura. Ngatisiyanei nemadhai, ngatisiyanei nemawivi kune vana vachiri vadiki, nekuti zvinhu zvese pamwana zvichiri kukura. Vanhu takasiyana siyana, kune ane ganda rakanaka, kwete ane ganda rakaomarara, kwete vamwe ane ganda rinobuda mapundu. Matambudziko anosangana nevanhu vakasiyana siyana. Saka tinovadzidzisa kuti ganda remunhu rinogezwa sei kuti tidzivirire dambudziko iroro. Kana tati tanyika yemucheno, ngatichifambai nemucheno, asi shoko guru riri pasi richirakidza utano.